Okay. Anasema sita azmurambo tabira buku. Yes. Mambo wakasvika pachitengo ichokwadi wasvika pachitengo wakaenda kumba kwababangu tikashezwa osewana tikasvikapo fero chitengo ndasvika kumba kwababangu ndakaona mukwamba arimo zvechokwadi mukwamba wakataura nyaya yavo ndikati amweni handizvikwanisi ndiri mwana wangu achitemba basa ndakungotonga uba ndichiri kutongwa ndikaipedze baba baba ndakadaidza ndihenure chitembo wakati siwo mazuva ndapera ndavadedza vakaenda kutaura nyaya yavo mukwambo vataura nyaya yavo mukwambo baba vakati nyaya ndaizwa mukwambo asi handikwanisi kuti nditambire chigupuro renyu ndisi kuonawo mwana wangu mwera bofu kantu wakafa samati kutora mwana wenyu mouya toendera mberi nenyaya iyi mukwamba akati mukwamba akati ndini hangu mwana wenyu achamukwanisiba kana kuti achamukwanisi kubva munotaura nenyaya yenyu kuna Changamire uzongouya muzongopanawo zvinechitererawo asi munogona kuendawo nenyaya yacho kuna Changamire mukwamba akati ndinoenda ngokuti ndapiwa tsamba kubva kuna Changamire saka nekwachitembo wangu takangomirira kuti mukwamba uchauya nemhinduro sekuira takaita kusvika tiparadzani mukwamba anozodzoka makamira mukwamba kuuya sekutaura kwaita namanana babaka mune muri kurini timboshaigedi kumba kuti tirikuripa tishandi tirikuri pambeno kana mangwani chandinoenda mangwana endai mangwana ari kuuya mangwana mukwamba mwamapedzerana nyaya dzenyu pamusoro Changamire gupura handitambiri ngekuti chandiri kuda pane murumo wakauraya mwana joyo nyaya yacho akatiza kuno akaenda kukoti kotara yemunda tikapiwa judgment tikapedza kubva December January ndiri kundopinda mubhokisi reusungwa kuzosvikira judgment yazozi hauna mhosva. Saka murume uyu chokwadi haasi kuda kubuda pachena kune hama inanda kutoti hama dzangu idzi chimboregera inini musha handibvi baba yaba Changamire kutaura chokwadi kuti abvisake 50,000 million yebhaisa haibhaisa mwana wangu akatikwi inini ndingoenda pachitembwe nokuti handisweri kunetso makore endagara naye murume achindishusho iro mutembo kusvika azonere mwana achifa Joel haabvumi mhosva dzake nemukundo wake yangorara naye Trace lokachitembo vari kunyararawo vari kuzviziva musi taiga mwana musi wa9 musi wa11 kanisukanganisa December ndipo nyamunokora nemukunda kaindosha baba wangu kuti ungofa wari mubhurangeti warita zvisina maturo ini ndakatodongorerawo ndikawanda somwoyo wangu kubatikana ndikati mwana wandinetsa dangu vakaamba kare kundinetsa baba nemwana saka inini Changamire baya handibviwaona ndawaka ndaisa magirazi nekuti ndinonga kufarira kuti ndigare pamatongo pakapwanyika saka akusumudza zvekuuya kuno kotaura kwachitembo inayo kwachitembo apa handina mhosva nawo handidzoki kumba kwangu bandakazero rangu rineri kogara apo ndiri ndipo ndindori handisi pasitendi yababa wake ndiriye ndakatsvaka Changamire nyaya yemuzvowambwe isusu tinge tisinazvo kuchataura zvakawanda kana especially kana ine mapurisa nechimukati namajor state mukati according to that report yakanyorwa makawapa here wanasa chitembwa wapei they must know so that muzoti nyaya yakambotangira papi iri kuenda papi because nyaya iripo ndeyekuti
ini ndoda mapapers ekoti kuti makazoenda kuti ndaona imwe achi pane imwe ndaona iri kutaura kuti izvo cause of death yemwana yamuri kutaura kuti murume akauraya mwana the cause of death iri kuzi azi ungano chi no inini zvanda kuchiita pamwe handiti kana maenda munoenda motaura nachitembo donachitembo vari kudei kana mari kuita naikoko vari kudei handiti matadza kunzwisisana you go back to court because kana paine court decision is only the court that can enforce a judgment that was given. And kana court yapa decision then court ine futi chi simba iroro rekunoenforce chi decision ichi court. Yeah, because inini handazvindokwanisa kuita kana achiti handisi kubvapo handina simba rekuenda kumutataura ipapo asi mutemo ndio unofanira kuisa ipapo after all processes saka imi munoenda back munoenda kucourt then motaura kuti the challenge that we have ndekuti ndo mamiriro akaita. kutaura kuti kunyepewa zvese zvarutaura kana iri nyaya yeassault andokuyaruka inyaya yeassault inyaya yechi idomestic violence munoenda kumangara kumapurisa domestic violence hairipoti munoripota kumapurisa anditi ndoka munotaura ndikuchaiwa nemukadzi then you prove mopurisa chi exhibit yese zvese ikoko uyo wotorwa waenda kukoti moenda kukoti motongwa and inini handitongi domestic violence ndosaka nda kuti kutokubatsira kwanoda kuti torai hembe idzodzo exhibit moenda kukoti then you make a report. Yes, asina nasa chitembwe garai pasi nanasa chitembwe monzwa kuti nyaya chaichaya kuti nyaya iperi moita sei. ndakatombowadaidzwa wakadzingwa kumbomo no pamupasha you don't need kuwadaidzwa, you need to go there because mupasha ndiwo no ndosaka ndati kabangu kana kutaurirana kwadi kwaramba mutemo ngauite sei sikaushanda ndozvandokutaura. Right, thank you. Yes. arora mukadzi wake wanezvekuchitezva waitoti auya nenyaya yekuti kuti pagupurira papfungwa yake ari kuya aine pfungwa yekuti itaurirane kuti aiwa imi mune maishu yekuti imi mugare pasi wamachitembe nemwana wenyu anditi then mazwa maconcerns emwana wenyu nezviri kuda mwana wenyu ndo zvamunodaidza mukwasho wemugara paya pasi momutaurira zviri kudiwa neuyu because as far as nyaya ingwani yawataura imwe yawataura yekuti uyu akauraya chi mwana anditi yakatoenda kukoti koti ikatoprova idoctors report iripa kuti chakauraya mwana haisiri chii haisiri kuti akarohwa kana kuti chii inonzanzi organo something something. It has got nothing to do nechii nezvekutaura hanzvadzi yenyu akataura kuti mwana akachaiwa mbama akazodii what saka zvese zvokumapurisa mapurisa wakatoita zvese
watori nazvo iripo judgment report iripo yadoctor irikutaura kuti yakaitwa musi wa11 February 2024 11 April 2024 is there ndakatoa ndandigoerengera ndati mwana wakafa 9 December 2018 ndati decision yekuti mwana akafa nei doctors report yekuti mwana akafa nei iri apo inini handikwanisi kukontesta izvozvo nekuti handii ndakazviita kana imi muri kuti izvo handizvo handitika ikoko ndokwamunoenda moita appeal against this thing kuenda kodaidzwa vamwe futi wanoita zvechi wanofukunyura futi mwana weona kuti mwana akafa nei saka zvese izvozvo koti inoera ichadii haimo mukati haina simba iro akamona nasachitembo ndo pane nyaya because nyaya iripo ndekuti condition iri kusetwa nemwana wenyu ndeyekuti iwewe handisi kubva nekuti wakauraya mwana wangu handiti wakauraya mwana wangu ndo nyaya iri pashi iri pamusoro asi aiwa wakamusha hazvina pakuramba hazvina problem wakamusha handiti kana pamusha vanhu varambana handiti there are two things zvipo musha unosheyiwa munoenda sei for court molista zvinhu zvese zviri pamusha ipapo motaura kuzi munosheya sei kana yatozwa yeswa iri mari handiti inotaura kuzi umwe anokwanisa kuita buy out chii umwe osara aripo umwe handiti saka zvinonetsana nekuti arambwa ndiye anofanira kuenda aiwa kana aine zvinhu zvakaita pamba those things are shared zvandikuta saka izvozvo zvine chii zvakuda sekoti nyaya yesharing of chii property asi nyaya iyo yeenforcement yeicho yakuda mapurisa apa ndikukunda mama kamenya munogara musi wakauya mukwasha zichorupamba ndakanga ndiripo ndozijoku chitengwe ndakanga ndiri kupamba ndakafonewa namukoma afero kuzaa ndauya kodaidzwa uya kune waye tosvika ndona waini ndinkwasha baba wakanga varipo isu sewaka pampaina baba vawakataurirwa mashoko akuchibuda apa imuri kutaura kuti inini kana mafunga kuti makurambana itai maprocedure ese mwana wedu akabva pano akadai achisvika mumusha menyu makadai makashanda makawaka makadai makaenda here kuti munoshayana munodai gadzirisai zvese izvozvo muende kumatare because imi magara mane mapepa kare kana baba mushakabva akataura mane mapepa ekuti isusu tichape final decision hatichakwanisi nokuti zvane makotsi nemasabhuku nanachangamiri wachingonetsana baba ati ndaneta asati washaika aidrovha nemuchena kuenda kotongesiwa nyaya dzavo wachiramba kuyanganiswa baba akati wakaramba sadza rabikwa baba vanhu kana vasikadanani vanorambana kana munhu asisadi haufosi munhu kubuda asisakudi murikanzwa kana uri kufosa munhu asisakudi handiti koti ndo basa rayo inonodhisaidha izvozvo kuti chamwari enda kumba iwe enda kumba iwe endesa gupuro rodini rouya kana paine maconditions ari attached kugupuro uone kuti maconditions iwo aita sei here amitwa here kana amitwa then munhu has to go kana ine nyaya yesharing of property civil court is there ndo basa rayo property yodini yoshayiwa you can't keep on hanging kune chinhu chisisaite kana zvisisaite hazvichaite we can't continue 5 years kuita nyaya wane kuramba nakuvanhu baba kana washakabva watoneto kana wazotera kana zvisaite zvadi hazvichaiti chiendai moshandise mutemo chaiwo udini ngaushande simbo panoti muremedze chii muremedze wangu
mati mai avo vakavaka baba vakaramba vane mavakiro avakaita mirai ndibvunzo zvadaro mukati vane mavakiro avakaita saka vanofanira kuwana sanu zvichireva here kuti pachitembwe mai avo vakabva nedumwa here kana kuti vakabva nechii chavakanga vari kunovaka mumusha mababa ivo kuvaitaurirana isusu sevana tichizwa uyo aitaurawo zvake mashoko kunana baba vana baba vachizwawo mashoko pane avo vana baba ndovamwe vacho vakaenda kunovaka vachibatawa mari dzake nekuwirirana kwavo musha iwowo vachishandidzana murume nemukadzi vari wairi ndo zvakazi nana baba saka ipapapo hatichakwanisi kunge tiripo endai kumatare nekuti magara muri kumatare kare wana wane mapisi woda kana mumba mavo pamba pavo havagari wese umwe nobika make umwe norara make vanhu ava hazvisatanga nhasiba wana baba vashakabva iri wakaterana wakatonga vanhu vakaita ini chandoda kana ini mwana baba chitendo kana murikutadza kukomba mbudzi yenyu saka inokombwa ndiya mona pane nyaya mira imbuya kana vana chitembwe inu ndimi vana baba vacho kana murikutadza kukomba mbudzi yenyu saka iri kufanira kukombwa ndiyani wamuri kumwa tanokwanisa kuikomba ndiyani ndikuti imimi vana sachitembwe garai pasi batsiranai vaandastende mukadzi kuti mamiri akaita zvinhu zvamira zvakadai because nyaya iripo vanhu vairi avo wani twakawanda twawaitirana wari tusingazikana nababa tusingazikani nesu saka ivo wari vanonyasa kuzivana vanotipa zvishoma zvizhinji vari kusara nazvo kusvika watitaurira chokwadi chekuti ndiko tichaona kuti chiri kunetsa ndichi but right now vanhu havari sechitemo taurira ichangamiro makatongozi muonoyananisa kuti muone kuti vanhu vari kugara sei kumba makatangirwa sei kwamakaenda imweni kumba kwangu kwavo munyatsoziochangamira zivo zvese zvekudzingwa nechii ndoziva zvese ndoziva zvekudzingwa zvekudii zvese ndosaka ndokutaurandoti chiregerai dare richesei dare garinopedze chii nyaya iproperty yosheyiwa chii zvese zvoitwa vaende kusipokoti vaende kumapurisa nyaya dzavo dziri enforcement dzese dzirapa major street kana panozobuda eviction order yoita sei yobuda kouya message of court wosvika obvisa chii obvisa hadi